Okay, good morning Zimbabwe. I'm humble to salutation to you all. I'm Tafara Itai with a speech entitled Theft. Kubirwa kuri kuitwa vanhu muHarare. Kubirwa kuri kuitwa vanhu muHarare tikukumbirawo kuti isusu polisi ngaive ine ushamwari sezvo tichinzwa kuti shamwari dzepedyo mutauni kana tichiti tiri kupinda mutauni. Vamwe vanhu vari kubva kwakasiyana, mumwe ari kubva kuGokwe, mumwe ari kubva kuZhombe, mumwe ari kubva kupi kwaRusape kwaMutare. Achitanga kuda kuziva Harare anosvika achibvunzwa neMbavha dziya muri kuenda kupi kamadha oti ndiri kuenda kana kuti Glenview 7 kana ndiri kuenda kuGlenview 3 anogona kunzi pindai nei apa unzi handikubatire bhegi tosangana kuseri uye achakwanisa kutiza pakuda shamwari yepedyo pasaidi apa inokwanisa kuona zviriitwa mai avo bozi wabva kure mabiro futi atiri kuitwa pamafoni unogona kunzi unzai ndikugadzirire foni kana mauya neswap and top mumwe achakwanisa kupinda hembe dzachipa idzi dzama $3 anokwanisa kuti akubira foni opinda muGulf ochinja hembe akubira. Tiri kutaura kuti vaye vanobva kunzvimbo dzakasiyana musingazive town there is no need yekubvunza ngaticommunicatei pamafoni nemunhu waoshanyira wacho auya akutorere pabus station kana kuti wamutauni opindawo pakanaka. Then dzimwe mbavha dzatiri kutaura angave madrugs kana chii mbavha ndo dzakutoshandisa vanhu vanopfeka masutu vangave vana pasta anogona kutonzwa kuti wabatwa mubhazi wanesagire mbanje but atombotaura kutaura kuti atombotiparidzira mubhazi munhu nekudo kwatinosangana nevaya vane zvekwavo mapurisa asingadiwo kukundwa vanogona kukudza kuti inini bvudzi rangu ramira umo mune mbanje. Saka tiri kutaura shamwari dzepedyo ngatitambei nadzo padhuze nepadhuze tisaswere kumastation tichiziva tine musha mukuru wakaita seveHarare ende Harare ndo the biggest town inotaurwa nezvenyaya yembavha. Tikada kuenda kuMbare chaiko kuMbare hakusina mbavha kudarika mutauni mapurisa tiri kumbirawo basa mutauni iwai padhuze muite shamwari dzedu dzepedyo. Ndatenda zvangu Zimbabwe nevese vakaniteerera ndati ngatisawe tichibirana kuba munyama moitawo muchigadzirisawo hama yako ichibva kure ngaiwe chine communication yakanaka airtime izere mufoni woti wasvika there is no need yekubvunza mutauni because mazuva tatsaramba afa mutauni mondiregererawo kune wandafumura but handira kutaura zita remunhu. Ndatenda zvangu Zimbabwe. Ana mama chengetedzai zvikwama zvenyu nemafoni handiti pinda nehosawo ihosawo mama remember mukomana uya abatwa wokuba mari $300 handiti ukabatwa unopinda bhizi handiti usabire vanhu handiti abatwa aendeswa. Mukomana wamabata uyu mamuita sei nekuti yezvinesvika pamwe anonodzoka vanhu havana kuona fesi yake mamuita sei mimi mapedza kumubata kuti ndiye aba uye mamubata sei abatika sei kuti ndiye atora mari wani mushopu medu mune makamera ende yeba apinda mushopu asvika akatora chikwama handiti saka nevakomana vanenge varimo vanenge vachiona kwakubva vamuona handiti mukadzi baatanga kuchema ndabirwa mari yangu handiti akubuda ndobva abata handiti kuti mari yanga anga atoisa muhomwe handiti saka ndobatorwa chikwama chiye isaka tirove munhu tinomuendesa mapurisa ndobasa remapurisa saka akatorwa anoendeswa mapurisa anozodhila naye ndeyekudhara asi zvainoita manje vanhu vanofungidzira ndezvamai manje but hapana singazvizivi munhu anoti apinda mutaundi handitika unogona kusangana nemurume nemukadzi kana kuti even uri mukadzi iwo zvaunoita kana uri woda kubirwa mukadzi murume ndiye anodonhedza mari pamberi pemukadzi wake iwo mukadzi wake ayo wanga anayo ndiye anoita shamwari yako ndiye anoti tanhongerana mari saka pamunonhongerana mari papa anobva ati mainini mari yakawandisa handiite kutsvaka pekupinda tinotsvaka mbavha ndeinotanga kupinda muteleti yoti mainini mari yakawandisa iye handikwanisi kuierenga madi mambopinda mambodi ima hamuna zvamunazvo here anokuti munozobuda nekuseri aya munobuda nekuseri mainini hamuna zvamunazvo mari yakawandisa apa inenge ri $10 US inenge yakasachidhura rinenge renewspaper rinenge rakachekwa rakaenzana nemari rakaputirwa mubepa nyuwa rakasungwa nemarabha bhegi saka vazhinji havazvisivi usatende kuti munhu ati tanhongerana mari wakangopinda muteleti mainini uchingosiya zvinhu zvenyu zveshe mbavha yatoenda imechisara nemabhondi enyu muri muteleti munobuda pasina kana china hakuna munhu anopinzwa basa muHarare nesiri hama yako kana munhu asina namba dzako dzekuti uya kubasa ndoda kutsvagira basa mesambotara mese paWhatsApp kana pafoni hakuna basa rakadaro. Zvichengetedzei muchifamba mutaundi poita nhauye pazvitupa pane vakomana vanopedza vakomana vanokuti ndine munhu wangu ari mukati akangomupa mari chete 10 years akutonobuda neketrixel watonyura foni yatonyura pamafoni apo asi mafoni manje hatichadi kuenda mafoni ka ishamwari dzevakomana vedu vatinochengetedza munhu akavarwa foni panapa anongona kuchinja hembe achinja hembe otodzoka akaenda pakebhena nyaya yake inogona kunyorwa dhoketi asi zvatodhakwa
yebasa iyi ndauyoka mutauni ndaita laki ndaudzwa kunzi parikuda kuoffloadwa apa tinyatsotisanangurira nyaya yebasa hatina raki rekungwana panyaya yebasa zvinoitika ndezvekuti munhu achipinda achifamba mutaundi anobvunzwa shamwari munhu wacho zvaanenge anogona kupfeka t-shirt yemuchopisi neoisa mapeni pana yered neblue neblack zvokuti unochenyaza kuona bhutsi yakaporishwa but munhu haazooni manje kuti munhu akadhakwa nemusombodhiya amwe hazvioni kana kuti hapana kana basa ndikuza umwe anenge atoreswa nekuti vane matombo emuteuro matombo anotoendawo kumasoko munobatsirwa uye kuti ndibatsirewo mwari baba basa rangu rifambe zvakanaka ndo zvavanotoitawo vatoriwo nematombo anofamba nawo muhomwe muteuro yawo iyo vanotoziva kuti nhasi ndikutoba chete nhasi anotoba chete zveshuwa anotoba nekuti vanhu vanopinda muno vakapusa mutaundi akawandisa pazuva saka anokuti uyai kuno pane rododa kuofurodwa remainform so saka 1 hour chete saka tiri kupuhwa ma55 US saka zvatinoita kana une mari kana envelope kana une mari kana foni kana even kana bhegi rako tinosaindirana pasi foni yako unosiya waisa muwallet muenvelope mako woisa foni yako muenvelope nemari yako yese tonyora pasi toziva tune mari yakati paunonopinda mbasa wapedza basa woya tora chi nekuti vakuru edu vakapinda nebhegi rako kana nemari yako unosonzi watengesa zvimainform nepawindo mari waiwana kupi ani mazviona saka vanenge vachiita kuti iwo uite pfungwa dzako dzionese kuti ibasa zvishua saka zvavanozonoita manje uya auya achikuti uda basa here ndiye anotora zvinhu handiti auya achiti wanonoka pana anozoya achiti wanonoka chamari kwasara vanhu 3 vari kudikwa handitika toita sei kuti vadi ndatoona umwe wana ari panapo saka ngauye kisheni kaona mota yakatomira izvozvi patodikwa vanhu handi uya anyora ane zvinhu ya ndianotanga kuenda uya pesira kuenda arisara akamira nemunhu handitika uyo bva adileyawo uyo bva munhu anonoka kuya iwo sara panapa nditeere munhu ndinonatadi ari kuita sei ndo masarira avatoita atanga kuenda nezvinhu haachatomuoni uyo asvika izvizvi akutenda wangambomuteera wangambofungidzira kuti munhu angaenda zvekuyo ndo mabirwa ari kuita vanhu mutaundi panyaya yekubirwa yekupinzwa basa paunozonodzoka wachipiwa envelope yako unonge uchiona mune tiles nematishu chengetedzai homwe kunyanya searching muGulf mapesi ngamari ngaiswe mukati kudai chengetedzai mari mukati waongesa momwe kunze vakadzi special vakadzi munoisa mari mapesi homwe kunze ndo madziri kurohwamo inei especially vabereki vanoenda kumamisha kumareserve anokwirira mabhasitop ane matoilet mabhasitop ane mbavha dzechikadzi dzawanda handitika saka zvavanoita manje ivo vanhu aya anoti kana ukaona ari pakiu yetoilet handitika akaona kuti mukadzi uyu handiye ane bhegi rakanaka ane mari kana grocery mbavha ndiye inotanga kuuya kuchema yakabata pesi ndibatirechi pesi yangu iyi ndodambopinda pai ndambopinda mutoilet ndakapureswa nambuya vepadhora achiye vanenge vachiziyana uyu wabatiswa bhegi uya akapinda mutoilet uyu atone confidence yekuti munhu ari right akutoti maiguru ndibatirewo zvangu ndipindewo pai mutoilet panongonopinda mutoilet akutosunganisa agare munhu akutenda vazhinji vari kuchema mabhasitop saka tokumbira kuti kana mapinda mabhasitop mubatisise zvinhu zvenyu kana uchienda kuchimbuzi vana vechikoro kunyanya vari kubirwa mafoni vanhu ngavasaite mawhatsapp mumawindo especially makombi pika awo emanhereya kuna vakomana kunamira mabhamba emashure handika akaona kuti obva ati dzombo obva ati tachi handika nechimwe chimbavha futi chiri kuitika saka tokumbira kana muri mumabhazi kana mumakombi musaite mawhatsapp mumawindo vakomana vari kuba ndatenda hangu Zimbabwe.